tell on doctor? Sure, don't worry, I'll be fine, sure. What's this being to you? You're not okay. Ngopera simba chete kwatongonzwa nekushare appetite. Hapana zvimwe zvomusoro kunoenda kwadokita kuwesta. Stop, baby. We need to go back to me. I say healthy yako kana hivi. Please go. Please no. Sure. Yes. Ndozopindwa nechando. Don't worry, sure. I'll be fine. Asinya chando yet. I'll be fine, Dave, sure. Sorry. Sure. But I'm not worried, girl. Usawari ndozvandokuzoti usawari. Ungopindwa nechando chete. Azva. No, babe, I don't know. Babe. Are you not so Don't worry. Don't worry. So what should I do for you right now? Nothing. Hapana cha kuda. Because ndikangwati ndikunzwa kudati but ndikaimwa ndikubva ndarutsa saka. I think kundofana kutoenda kupharmacy nokutsvakira something. Chinenge chisha. Oh, ndokuitira tipa manje unorutsa. No, tirwandirutsisa nswida. Ora saka mina ndiende kupharmacy. Andinongori bored wega pana pa. Yeah, I'll be fine. But unonditingira chipharmacy. Something chinoita. Mapirizi acho azondirutsise here. Akurutsisi. Alright, maybe ukangovaudza zvandikufira maybe unogona kupa something. I will explain what it is. Okay. Tomorrow will be fine. Huh? Alright. Okay. So yeah, I'll beg my mother. Yeah. Babe. Challenge. It's cold outside. Sora. So, ndazosvika kupharmacy. Ndavexplainira nake ndasvika pana pharmacist wechikadzi. Saka anditi andipa pregnant test. Azitombo-testa because iye ari kudziva uri kufila ndozvinowanzofila nakakazanisa. Ndosvika zvinozondipa matablets. Adanzi chimbotrya. Ngozi? No. Samarisha. No, I was good for marriage. Tinga pregnant test needed $20 just No, for. babe. Sha, what do you want to I don't think what I'm pregnant, Sha. No, she wanted to. She's not pregnant. Those are just. She's still pregnant. Those are just. At least wakatesta nautakaziva kakuti problem iri papi. Because you're not feeling well, Sha. Sha, kungotemwa nemusoro kunzwa Please. Sha, ukunetsere iko naye. No, yeah, this is coming this one. I never know, maybe they use one back here. Let's go, please. We're waiting.
I'm pregnant. I'm pregnant. So I'm watching the possibility. They don't go so. I think the phone is like a I have to go back from us and I think we know what's not you. Go back for us. Uma usa já, uma usa só com graça mesmo já, ó. Podem distribuir agora na Fucking pregnant! Wow! No. What was it going down? Ow! Oh, what the I see you. No. I just said that this thing is on me and I don't want to leave by or someone. Sure. Yes. You just made my day. Yeah. 3 weeks pregnant. Yeah. Nagajita. Oh my God. God is good. God is good. Thank you. I'm still one. Being back, baby. So, being a more way. I don't know to check on me. And so I'm doing Pano. Can you eat a cannon by 6? I can't check on account of everybody. Oh, you end up with your talk. So I'm taking us this year. And I have grown to say, oh, wait a social doctor said, was the grow English for the Oh, Roman job. Action. Yeah. Hey! What's doing over here? Right now. Is he kicking? Oh, is she kicking? At the double yes. So, sad. Don't tell me all my biscuits. No, don't tell me. Every time. Yes. Who was it? Krukiga. Kikiga. Go. Go. Hey, go if I'm going to say. Kuja Mungu ama magazeti. Sawa. Mzima. Lord, Nakanina. jini right. Masimbelo. Nakasimba kandi kumwanangu. Ndabo. Ne. Tasimba mse. Nisuskudena. Kwa mums ndio wapi wa? Kasi majigram skana. Kwa mimi munomweleza munomweleza nini? Ndio wengi. Tumbo da Muskane bazo yenyere mo. Mabana murvo mapazi. Urundi mangira. Baba muriyo murvo ba. Urundi mangira mwanangu washinzo. Sikamu. Konde ubu. Mbera usurori basi ngangare n'urwatsi. Yabatuze. Mati. Murvo kubiwa. Murdargira gas. Kwandipaenda kutora ndugenda umusha. Atina ukuza ndugenda umusha. Amaguha. Mwana mwenga tu bajala bazira ibasa umba. Then. We are not busy. All right. Busy. Busy. We are not ziloro. Muruno. Mafanyizwe mums. Mafanisi. Kwati ndida kunotsvaga zvangu munhu anokwanisa
batsira Lora panhau dziya anomubatsira panhau dzipi idzodzo kanhau dziya nekuti pana pakapanotondiwa kachinokambaira chinokomba Lora munoizwa kuti Lora azitakura ani muri kuona Lora izvezvo asi tonzwa zvakanaka izvo zvokuyema izvozvo ndo mafaniza muri kuita mafanizi echipo Lora uyu naye kana mamufunga kuti ati mama kana mamufunga kuti atiti mwana akazvitakura izvezvi iwe vasikana mumarare 3 weeks 3 weeks unonge wakazojiswa stiri awa ndowenyu awe muri kutodzokera nayo ndakakutaura kuti kamukadzi kakari mazisa kajanjamaraka kana neve nemaka ndekuti ndave tarisa ona sumuka nyatsokuna kwene mudongo ndiomesera sumuka zvakolo iwe ndikipedzi anosumuka mubamani uri kuchiona gara zvako zvichanaka zvinoita ayo Lora usabata pedzi wangu handina pedzi nai mama mamutora kupi mwana kuti chakutaurira pakurisa nai muchimutaurira mbama pano ndipo baba zvadakakutsa zvese nai mama ka tipiro chikafu mama mnozi inini manje iwe jefu sadasa nekusere kwemukadzi wako ipo ndati kumbura mutore munhu wenyu netsikidzi dzenyu morowa pasi uri kuudza ini tsikidzi handisi kuudzai mbani munhu wamunaye rwai pasi tsikidzi wakududza tsikidzi nhasi kurera kwese wodudza nhasi tsikidzi saka kana chizore newo peiwe uri kuzvinzwa amukanditsvakiri mukadzi ndamboda munhu mukadzi tipicha iwe tora chii ndikisichira charumbo iwe unobata chii mumwangu Lora, what's your problem? mama torai benzira zvizi zvasingakwanisi kuita kuyo iye yuko murume ndianiko mama mukwani mama mandinzwa iwe chakuda usanibate iwe uneshuwa iwe usanibate uneshuwa iwe rwai pasi aiwana murume wako iwe vana vapedze here iwe anopengere munhu ndakuzofonera mapurisa mama fonera mapurisa ari baseri mapurisa anezvitenga pamuno iwe ndikutorza kuona iwe handisi ndikutonhorwa here mambe musanibata mama uyambate benzi renyu hakuna benzi korumbatira iko iwe bata iwe vanhu vako bata vanhu vako chicha mukuita siyana navo handinotsvaga chikafu havasi kukuzivaanoda kuti action mama kitchen good for me iwewe mama musandiomesa chidaro kuchimo iwe tora chimwe chane iwe hayi ukangoti mama mina ndichinoti mama ya bedzi handitiumwa situation yevaaa semaunzira ndakakuita kunofanira kuita sei kushinga murume ndewako hapana kana chimwe chinhu handiti saka ndisiye pane zvinhu zvinadakupa zvinhu zvandikupa izvoizvi ndofusana kuita sei shandisa zvinhu izvo zvinoshandisa zvakangwara ndina munhu akangwara handiri kuzvinhu munhu akangwara shonga ndakanga ndabvanawo kumushanda kuchengete papa saka imurolesonoita sei ubikira murume unobikira murume kwachi murume wako handiti unofanira kunyatsoita nemazvo ndanditori neumwe mama mukadaro kwandobvere malava akakwana ke ngokuti musemana handine wangu ndewe uyu manje uyu akadzimara angowisa tenga watambiro isaponesa tosvikirwa isa uyu mama akadzimara angowisa mukana make chete fesi yemukadzi wake
Achaiona akuona yangu. Akuona iwe unokuya nambi wako nedzaunoruya mama. ndandiwera mwanangu. Hambofe inyaya kuti nini handisi muZimbabwe. Ndinoziva mishonga dzakawandisa. Saka handisina kutaura zvakawanda. Ndoda kubuda, ndoda kuenda sematauriro andaita. Iweweka zvandataura ndizvozvo. Lora haana kana basa. Wanzo usatombocheuka ndizvakana kutarisa nezvake. Haasi chinhu pano. Iwe ndiwe chinhu pano. Asi remember chinhu wanika. Ukatadza kuita mimba. Because ndingokupa 2 months chete. Ende dzakawandisa 1 iwe uno watiri. Uchingopera. Napasina chabuda. Nekuti chandiri kuda ndiri kuchiziva chandakakuindisira pano. Don't worry mama. Hamunotiziva tisu simbi dzinodonza. Aiwa mushonga waufukura yamwanangu. Hambofe. Ndikazoti mwana wangu aita mudumbu kana taita chii. Hambofe mama. Ine rega ndiende. Kwamusi kumuoneka iye Lora. Wawo anoonekwa kuti chiko. Ndakana basa. Ya basa hana zveshuwa. Vakakubvunza kuti vaiye mheno kwavaenda. Alright again ndikukuritse. Aiwa rega undiperekedza. Wow. Alright. Mwafamba zvakanaka amai. Alright. Sure. Ndodai meguru ndototembera murume wadini. Iwe uri kudeva nawo. Kwanditi ndata. Mama vaenda waregere kuenda nawo. Hamuna kuudzwa iro ndamba. Kudzochiwa ndiswa ndamubvuna nazvo iro. Udonzoti. Ndandikuudza unoziva chii? Yeah. Kundoona panapa. Ndotokudawo. Nemoyo wese. Ndikudi. Roa pasi. Ndoda kukuberekera vana. Andidi vana newe. Andidi vana newe. Usadaro. Koma manonoka nene. Watatenda nokuziya. Nene mukundikuwadzira zini ngirikini yangu outfit yangu. Usadaro. Kwatanga tenda nokuziya. Mama zvawabuda wadi kubuda nawo. Makadaro ina usati wambondibata uchidaro. Aiwa iwe. Unositadza pagara panapa zvinzwa. Wani zvaurikuita urikutotamba nemurume wangu ndokusungisa ndambo kuudza. Chibva panapa. Hatida kukuona panapa. Ndikuzviziva kuti munhu wakundida. Kungotaura ati moyo mama. Iwe chiko nanonida naiwe. Iwe unopengerewe. Unopenga. Ndida ndiwe urikutondidisturb. Makamboonana. Iwe. Uyu munhu anondida. Makamboonana here. Pasiri panapa. Kuberekera vana zverudo chezvitendo. Rutoda zveru kuvaka mushanewe. Makamboonana here sisi panapa. Ndikuda zvakufunga mufungako. Ndinzwisiso please ndipo nguva. Mukana inguva uri kutodarika uchinditambisa kudai. Sandidari. Ndotokuda nemoyo wese. Sadari. Ndinoda kukuona pa. Iwe. Ndakuzokukwadza manje. Bva panapa. Usada unditirira ndisikuda. Shamwari kana wangu ndijunga ka okay mira uone zvatida kuita. Uri kurara ipapo nemosquito. Kwira nani ngo ndiani maiguru wako? Iwe. Maiguru. Kuwirirana chinhu chakanaka. Imimi neni tikagara pasi tikavaka musha. Imimi muchiita zvamuri kuita neupenyu wenyu. Hapana musha uri kuvaka. Ndinoita zvandiri kuita neupenyu. Imimi muchiita zvamuita nemurume wenyu ndichiita zvandiri kuita nemurume wangu. Side rangu ndipo. Sokera umusha kwenyu shama. Side drip kuroda kunzwero. Pengere. Iwe unenge une problem yepfungwa iwe. Muchanyotsa unondipenga. Asida kukuona panapa. Agora trouxe uma churrara. Vai ter hoje, o sungo vai indo. Uou!
ndatoremuka basa zvangu my good kutshoke mama ndiphendele pai ndifane kuswa maplate wabina neku wabina wabina neku Ngoba ndasemgana yakuyatsemuka. Newaphinda pai nayo andinokusenda ke. wabina neku baba mabona baba mabona ga Zibona mama panapa. maza pane mwe mikana yekuti munhu unongopinda so chipinda mukana wabina neku makamadikere azvinei newezo unoziva chii umunhu zvemwoyo pasi pemwoyo wake anondida asi kumoti pane zviri ende mutozoti unondida pane zviri kudii siya iwe gedza ibo amunanzara Shamari nyaya yako yekupinda panenge unochatidzikisa nemadevlot. Ukapukanya winjo ronotozoita sei? wabinongoenda pane vangondivhura dhu hausi kudiwa panapa padi kungopeka zvinhu zvakwangoenda hausi kudiwa panapa kuenda chaiko hakusikuita maplitsa uri kusukepo atingwa na arambotingwa nini nemari yahapi yemurume wedu habi murume Wakarorwa naye here, bosi ndakarorwa ndikachata kamaimana. ndokumuruma wacho Akasvika pamba pedu akanombera maoko. inguva isati yakwana Mwanzwa. asi tichachata handisi muchasvika kumba Naimwana wakaita zvamuri kuita ka. Ndingati kumbokupaika nguva. Asi tukangwa kasvika. hapana nguva yatsvuku Chimbobuda mukicheni timboitawo zvemuno. nechikumbira nhasi ngokugara get out hapana chano chatsvuku Nhasi wandaita seona kutigadzirira chikafu. Kuita zvekuchikumbire. aiwa Eh. nyeti ndandati maiguru mukwanise kuzora zviri nani tonotenga chikafu chako kuzorera nababa mutamba nababa ndokubikirai zviri nani tonotenga chikafu Kana muda barika racho hatidye chikafu chamukuwabika isu. hapana barika rangu Naive. Kwandiri ore zvekufita asi zvakafita tavarashokaiyo chichakapita. takafita Naiwe chikwandire naiwe. manje mungadaramba muchindirova ka ndada kukupa inonzi last warning yamambondipeya zvokuramba muchindirova hamundizive ine ndinokuitai raf to the last sadonononge kunyarara kana kutongasadondipusisa meguru ini ndinokuitai raf meguru vangu avadhedhavo meguru avo adzindirbenzi zviri right mimuri mwedu pakati